ichi chakamboita kuti muzosarudzwa kusvika munzi heavenly army commander because you know kune vanhu vakawanda kudenga ikoko kana kuti vamwe vanhu vari pano pasi panapa vakadi kungosarudzwa kungonzi munofungidzira kuti what's the difference yekuti Mwari sei vakachuza inini vakaya the heavenly army commander. Indine zvinhu tu chekutanga my spiritual father anditika chepiri basa randinoita second coming of Jesus Christ ndinakapiwa the season so zvakaita kuti inini ndichipiwa more grace ndichisanangura kudarika vamwe vese ndichitwa the heavenly army commander ndika second coming of Jesus Christ ende zvokuti my spiritual father prophet Daniel of Old Testament ndika munhu are very highly respected in the spiritual term so by that Mwari vakabva vaona inini ndobva ndanzi the heavenly army commander because of my father nebasa randakatora saka handina kutofanana nepovho yese mungandiona please nyika yeZimbabwe musandifananidza nezvevafundisi zvenyu takatosiyana we are totally different no one is like me handitika hatina chero kaita zvimari zvako kaita zvimonya zvako muri vana vadiki mese hakuna kaenda kudenga hakuna kambopi the heavenly army commander hakuna anoona Mwari wacho munamata Mwari wamusati maona indinomuziva live ndinosita down with saka zvese ndinomboti zvana even izvezvinhu zvichitaura kwanza muna chiti madumwe anopenga zvana ngazvimbonogara uku vanhu vakuru titaure zvemweya zvana ngazvimbonogara tide zvana zvinouya zvichiyepuka kana vanhu vakuru vachitaura heavenly army commander vachitaura unzomona vachiti anopenga chimwana ibvai machinyaradza chinogara pasi chimboita zvekumbononwa mahewa acho handitika chero une 40 years uchitadzonzwisa zvandikutaura uri chimwana pamweya even po vanoti vamwe vanodya mabhodza chimbonogara umbomwa mahewa utoiswa kana pamba chero zvokuti une vana kumba kana vana 4-5 vati kuti baba hapana utotiwo baba kumwana handiti mwana ari kutokuna kune mwana wobaba zvandiona muZimbabwe nini so heavenly army commander ndini ndega ndakasarudzwa ende ndindoramba ndiri chibaba makagara pamakagadzikwa aiwa inini vanhu vada kundidzikisira kundibvisa chiremerera nekuti anopenga madumbu azodai zvandara kuda kundibvisa chiremerera heavenly army commander vari munzi mungati munhu wageneral vanopenga vana veZimbabwe mukwane nini handitika ndichakuendesai kungucheni mese vanhu vanoti vanopenga handitika bosi handidi zvisina basa reshe ndakazvarwa namai vangu ndiri 1 dumbu ramai vangu mamusipo saka zvenyu zvoda kutaura zvisina basa taurai kwamunoziva kwamakaswera handitika mupengere kwamakaroiwa kuti zvokuti muchiti Madungwe anopenga ini munomuziva Madungwe handina kufanana nemi takatosiyana handiti tosanjina kudenga imimi vamwe hamusati maenda kana paAmerica chaipo kana even paSouth Africa kana paBulawayo chaipo kana paUzumba kana paBochapo vosora kuti vanzi Madungwe iwe handina zera newe ndiri I'm even above your father ndiri mukuru kuna baba vako vane 70 years ini I'm the heavenly army commander ndisi mwana mudiki ini nhasi munokutamba naye Zimbabwe is blessed ana America vana yesa kana heavenly army commander America aisaka daimbe tenda ifia muita Zimbabwe yakamuita kuti Zimbabwe is a better nation tisu tine chimuta nditi chitsikamai vanhu